Ya, wakapfeka chi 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 chi. Yes, naiwe. Naiwe muroora. Ndochiiko chawaita ichi? It's a chicken. Aiwa, handina kuti handina kuti chii chandakabata. Ndati zvii zvawaindiitira pahuku yangu izvi. Unoziva kuti huku ndadzitingepi here idzi? You said I should pluck the chicken. Ndati unozo ah imbomira unitaurira chirungu mhani chisina nebasa rose iwe. Handisi kuziva kuti muda kuti ndiitei. Ungandiundurira kuti nyobvorera nyobvorera huku yose asi wadobvisa imwe nyama. Undura rudzikwa waita uku. I was doing what you told me to do. Nekuoma kwakaita road rana shuwa wabvisa bvisa nyama yose. Wabvisa waundura neko. Wabvisa nemazino waundura nemazino. Nemaoko angu wani, ndozvandanga ndichiita. Saka zviita chimbobata ah chimbobata roona. Ihuku here kana yakadai? It is okay. Hmm? It's fine. Ndozvamodla dzakaita umakwenyu. It's just todya broiler. Eh? Baba vanoda musana. Uchavhika sei kana wadai uyu? Wabvisa bvisa ganda rose repamusoro iri ndorodiwa kuno kumusha stereki. Zvikanda izvi ndozvonaka izvi. Wazvibvisa wazviisepi hako tsvaga tsvaga mambava waundura. Ndipe zvikanda izvozvo. Unamira apa. Handisa. Namira dzosera zvikanda zvawabvisa zvose izvi. Muda kuti Tsvaga. ndiitei? Aiwa ndati dzorera dzorera. Ndokudzinga pano pamba pangu mukadzi wemwana wangu wazviwa. You can't throw me away. I'm here to stay. Zvandakavigirwa naJacob panapa ka. Zvii zvawaita huku yangu izvi? Ihuku here? Yes.